Makasimba chere mabuja tauya ano nhau dzomanhoko dzamakajaira dzozuwa rochishanu mwedzi uno waNdira. Tiri kutendai kuti nyasi ndiro zuwa rokutanda redu rogore rino kuburitsa nhau nokuti manga makatimirira. Tinoramba tichindoimba kuti muri wapumai kumuri kumativi mana. Idi yawe wakatichengeta, tinotenda nokupinziwa mugore dzva. Zviri munhau dzanyasi. Kupfikiwa kwakaita zvikoro kuri kuramba kuchindoenderera mberi kuribe kuziva kana kuti kuchapedziwa rini nehurumende. Idi kwahwadza wazhinji. Paino bazi roUNICEF wana wapwere wanga vari kuenda kuzvikoro vanopfuura mamiliyoni 4 watoita kuvhiringidziwa chaiko nokuda konhau iyi. Heno kuti wakuru wehurumende wachagodini nokuti ipapo wagoti basi wachavhura wapwere wari kuda kunyora bvunzo gore rino. Izvezvi zviri kutohwadza kuti waakutanga kuenda kusekondari wari kuziva ba kuti wachaenda rini nokuti bvunzo dzawo dzogore rapera dziri bekupedza kumakiwa. Idi zvakatoita kunyangariwa chaiko. Heno kuti manyongori achanhadzirika chere kana kuti kutopfa kwazvo. Idi rekai wamwe wazoshingirire kuti wapwere wawo wanyore hawo Cambridge nokuti iribe zvakadandi. Nyasi kuzimura kwaisiwa munhu agere hunde ipapo kuti atungamire akasanobata matomu. Kwai munhu yundu Dr. Morris Mpofu uyo akambodzingiwa kuZCDC nonyaya yekunzi akaita zvokusenzesa masimba ofisi yache zvisirizvo zviri pamutemo. Heno kuti wanowambweiko vanhu vanoita zvinhu zvakadari kuti waise ndiwo waite watungamiri wakuru. Heno ticharamba takaringa kuti zvinenge zvichienda kupi. Wana weZimbabwe ipapa wari muSouth Africa wari kuita kuhwadziwa chokwadi nozviri kuda kuitika muSouth Africa gore rino paribe chisvinu kwakaita kunyangarirwa chaiko kwaino zvari kuitika nonyaya yeZANU-PF inoramba ichindosvodogora vanhu muSouth Africawo nokureka kuvaona sevanhu vasvinu. Heno kuti zviri kumbotekaira sei. Idi yabva yatoita manga chena yaparira parerere nhema nokutoti ipapa vanhu vemuZimbabwe waakuramba vachindonangidziwa kuti ndo vari kuuya noumbavha nougororo munyika yeSouth Africa. Nyasi kwaburika mavhidhiyo vanhu vakazere paBeit Bridge vari kuita kutinhiwa somombe dziri kutinhiwa kuti waende kubenhuka kuZimbabwe. Zvakaita kunyangariwa mabi angu. Ticharamba takaringa kuti zvinopera sei asi tiri kundoimba kuti pachareka kugopfa wazhinji. Ipapa panhau ibodzi kunotonzi kuna vanhu vanosvika 10 wakanyura kueredziwa nomvura yowizi Limpopo. Kureketa kuno mazuva mashoma apfuura ya kwai vanhu vanosvika 10 ipapa kwai kutori nomumwe mubodzi ndiye akwanisa kuwanika mutumbi wache kubva muhwizimo. Kwai kuna vamwe vairi. Heno kana wakakona kugotohwa waribe kukuhwa nomakahwe akaita kuzara muhwizimo. Pakaita kunyangariwa chaiko mabi angu asi tinoimba kuti mweya yawo inozorora murugare. Kwai Jacob Mafume anga ari mukuru weguta reHarare kwai amisiwa basa pokare nogurukota July Moyo. Idi kutoita kuramba tichindoita hedu kutambisana nhodo chaiko nozviri kuitika zvi. Heno kuti zvichapera sei ticharamba takaringa. WOZEK wari kuburitsa masoko akasiyana siyana maererano nenhau kunyoresa vanhu kuvhota. Ipapa tiri paholode kwagoburika kuti wakaita kunyoresa vanhu vanosvika zviuru 2 basi pavanhu vese munyika mese. Idi zvakatooma kwaigore rese wakanyoresa vanhu 2 wakabva waita kupembera nazvo asi ipapa vanhu vaakutanda manje kubvunza kuti zviri kumbotekaira seiko kuzekiko. Ticharamba tichiringa tichigokunyepai kuti zvinenge zviri kuburika sei. Kana zvaburika aiwa munoziva kuti tinokunyepai mabi angu zvakanaka. Chamisa wagoburitsa nozuro uno masoko awo kukurudzira vanhu kuti waite bishi nokukurudzirana kunyoresa kuvhota nonhau iri kuitika iyi. Aiwa tinozvitenda zvawakareketazvo. Wari kutengereketa iwo kuti vanhu wareke kugosiya zvinhu zvichindoitika waribe kumiramira kuti zvisaitike zvakanyangaritsa. Aiwa izvi zvisvinu. Heno kuti muchazvitetekerawo chere asi kana uribe kunyoresa kuvhota gore rino aiwa uri kutaikiwa pabodzi poone kuti uri kutaya vamwe. Heno kuti unoramba wakadando sei.
kwai sarudzo dzoZANU-PF dzagoitiwa masondo apfuura ya dzanzi dzakaita zvakanaka kunze kodzo kumatebelele ndiyo dzauru basi. Heno kuti zvichapera mushechere ticharamba takaringa iko nokuti ipapa wakaita zvokukubana nokuita zvinhu zvakawanda ende vamwe wavo vakutoreketa kuti vachagovhotera waChamisa gore rinouya nokuti waribe kufadziwa nozvakaitiwa nevakuru wavo musarudzodzo. Ticharamba takaringa iko zvinoperera. Wakomana wanhu wari kuita kusviniwa gore rino waMutulin'ube zvawagoreketa mukutu hwako kutekedziwa kwemari kwegore rino zvinoitira kuhwadza. Ipapa kwai munhu anenge achitambirisiwa kamwe kamari kari mumayusa kamwe kari mumadhora omunyika achabva andonzi ari kutambirisiwa mari yese iri mumadhora omunyika apa ichibva yachinjiwa nomari yavanoita iyoyo pabhengi yavoyo. Idi zvakatoita kunyangariwa kureva kuti kana munhu uri kutambira mari yomazimudhora yo inobva yaita kuingidziwa kutoita kutambirisiwa mayusa akawandisa kutopfa chaiko kuvanhu vasvinu ipapa. Heno kuti zvichadini ticharamba takaringa. Dzomutambo kwai chikwata chedu cheZimbabwe chinogona kundobisiwa Cameroon kochiri nokutoti pariba agoziva kuti zviri kutekaira sei. FIFA yati yareketa zvairi kufanira kureketa nokuti woZifa waribe woZimbabwe SRC waribe kuita zvinhu zvisvinu. Heno ticharinga tichiona kuti zvinotekaira sei. Tinondoshuvira kuti wakomana wedu wari kugobisiwa iko waendako. Tiringe dziri kuitika pasi rese. Nozuro waRaymond Zondo wagoburitsa zvakaburika kuferefeta iko wagoita kupambiwa konyika. Idi zvakatoita kunyangariwa wazhinji wari kuita kuchema asi vamwe vari kufara kuti mazita avo achenwa. Idi ticharamba takaringa chaiko kuti zvinenge zvichimbopetekaira sei. Kuna mumwe murume agonzi ndiye agopfutisa mwoto kudare reparamende remuSouth Africa. Vamwe vari kuti ivo aiwa ari kunenedzehwa asi ndiye banya kuzviita izvi. Heno kuti mhosva yachenjei ticharamba takaringa kuti zvinopera sei nokuti nyaya iyi ichaendawo kupi. Pabodzipo kune mumwe wasungiwa nyasa ane makore 36 hanzi kwai agoenda nohamura kuenda kurowa mawindo nomadhoo opadare guru rozvobumbiro romutemo muSouth Africa. Idi zvakatoita kuoma unosaya kuti kohokona watanda gore zvakadandi. Kukinya waribe kufara izvezvi nokambani yoKFC nokuti iri kureketa kuti iri kutenga mapotato mbatatisidzo kubva kuvanhu vomuKenya. Idi pakatoita kunyangariwa chaiko. Ipapa nyika yese kwai KFC ekweyo iri kutengesa mbatatisi dzavanobika dziya. Heno kuti zvichapera mushechere. KuFrance izvezvi kwagoburika kuti kwaita kamwe kamwana kanyuburwa kaburika pokareko chirwere chodziwa mupengo. Kwai kamwana kagonzi ihu izvo zvinotoita kuhwadza. Heno kuti ipapa dzimwe nyika dzichaisa chere zvirango zvokutekaira zviya zvavanga vachiisa kuAfrica kuno kuti zviisiwe pokare. Idi zvakatoita kunyangariwa togara tichiwanyepa kuti kuita yetu svinu ipapa wakuchihwadziwa manje nokuti chirwere ichi aiwa charamba chakaita kuwasimbirira chaiko. Mukuhwadziwa kunoitika munyika kwai BlackBerry chino mafoni eBlackBerry ese akuita kupfa kwai ari kundosara basi mafoni anenge ari kuseenzesa Android. Idi zvakatoita kuoma unosaya kuti kambani ishuwa yabva yasaya kana kusimukirawo zvazvaita dzimwe. Tinoti hwadziwa asi aiwa pakadaro togumira pano panyasi. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.